vaEfeso chitsauko chokutanga. Pauro, mupostori waKristu Jesu, nokuda kwaMwari, kuvatsvene vari muEfeso vakatendeka muna Kristu Jesu. Nyasha norugare zvinobva kuna Mwari Baba vedu nokuna Ishe Jesu Kristu ngazvive kwamuri. Ngaarumbidzwe Mwari Baba vaIshe wedu Jesu Kristu, iye akatiropafadza muchadenga nokuropafadza kwose kwomweya muna Kristu Jesu. Nokuti akatisarudza maari nyika isati yasikwa, kuti tive vatsvene vasina chavanopomerwa pamberi pake. Murudo akatirongera kare kuti tigoitwa vana vake kubudikidza naJesu Kristu, maererano nomufaro wake uye nokuda kwake, kuti kunakisisa kwenyasha dzake dzaakangotipa hake muna iye waanoda kurumbidzwe. Iye watine dzikunuro maari kubudikidza neropa rake, iko kuregererwa kwezvivi zviri maererano nokupfuma kwenyasha dzaMwari, dzaakawanza pamusoro pedu nouchenjeri hwose uye nokunzwisisa kwose, uye akazivisa kwatiri chakavanzika chokuda kwake, maererano nomufaro wake wakanaka waakafunga muna Kristu kuti chiitwe pakukwana kwenguva, auyise pamwe chete zvinhu zvose zviri kudenga nezviri panyika pasi pomusoro mumwe, anova Kristu. Iye watakasarudzawo maari tarongerwa kare nhaka maererano nokuronga kwaiye anoita zvose mukusimbisa vavariro yokuda kwake, kuitira kuti isu vakatanga kuva netariro muna Kristu tive rumbidzo yokubwinya kwake. Nemi makaiswa muna Kristu pamakanzwa shoko rechokwadi, iro vhangeri rokuponeswa kwenyu. Makati matenda, makaiswa rupau maari nechisimbiso, icho chivimbiso chomweya mutsvene, anova ndiye rubatso runotitsidzira nhaka yedu, kusvikira rudzikinuro rwaavo vari vaMwari chaivo rwaratidzwa, kuti kubwinya kwake kurumbidzwe. Nokuda kwaizvozvi, pandakanzwa nezvokutenda kwenyu muna Ishe Jesu uye rudo rwenyu kuvatsvene vose, handina kurega kuvonga nokuda kwenyu, ndichikurangarirai muminyengetero yangu. Ndinoramba ndichikukumbirai kuti Mwari waIshe wedu Jesu Kristu, Baba vokubwinya, akupei mweya wouchenjeri nokuzarurirwa, kuitira kuti mumuzive zviri nani. Ndinonyengeterawo kuti meso emwoyo wenyu avhenekerwe, kuitira kuti mugoziva pfuma yenhaka yake yokubwinya muvatsvene, uye nesimba rake guru risingagoni kuenzaniswa kwatiri isu vanotenda. Iroro simba rakaita sokubata kwesimba rake guru, raakaita muna Kristu paakamumutsa kubva kuvakafa, akamugarisa kuruoko rwake rworudyi mudenga, pamusoro poutongi hwose noukuru nesimba noushe, uye namazita ose angagona kurehwa, kwete panyika yazvino chete, asiwo pane ichauya. Uye Mwari akaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake, akamugadza kuti ave musoro wezvinhu zvose nokuda kwekereke, iwo muviri wake, kuzara kwaiye anozadza zvinhu zvose munzira dzose. VaEfeso chitsauko chechipiri. Kana muri imi makanga makafa mukudarika kwenyu nomuzvivi, izvo zvamaigara mazviri pamaitevera nzira dzenyika ino uye nedzomutongi woushe hwomuchadenga, iwo mweya unoshanda zvino muna avo vasingateereri. Isu tose taigara pakati pavo pane imwe nguva, tichikudza kuchiva kwenyama yedu yezvivi uye tichitevera zvido zvedu nezvataifunga. Sezvakangoita vamwe vose pakuzvarwa kwedu, takanga tiri vana vokutsamwirwa. Asi nokuda kworudo rwake rukuru kwatiri, Mwari iye akapfuma nengoni, akatiita vapenyu muna Kristu, kunyange zvedu takanga takafa mukudarika kwedu, makaponeswa nenyasha. Uye Mwari akatimutsa pamwe chete naKristu, akatigarisa kudenga muna Kristu Jesu, kuitira kuti munguva dzinouya aratidze pfuma yake huru yenyasha dzake, zvichiratidzwa muunyoro hwake kwatiri muna Kristu Jesu, nokuti makaponeswa nenyasha kubudikidza nokutenda. Uye izvi hazvibvi kwamuri, chipo chaMwari, kwete namabasa, kuti parege kuva nomunhu anozvikudza. Nokuti tiri basa raMwari rakasikwa muna Kristu Jesu, kuti tiite mabasa akanaka, akagadzirwa naMwari kare kuti tiaite. Naizvozvo rangarirai kuti kare imi vahedheni pakuzvarwa uye muchinzi vasina kudzingiswa, naavo vaizviti vakadzingiswa, uko kunoitwa pamuviri namaoko avanhu. Rangarirai kuti panguva iyoyo makanga makaparadzaniswa naKristu, musingaverengwi muzvizvarwa zveIsraeri, musina tariro uye musina Mwari munyika. Asi zvino muna Kristu Jesu, imi makanga muri kure kare, makaswededzwa pedyo kubudikidza neropa raKristu,
nokuti iye pachake ndiye rugare rwedu. Akaita kuti vaviri vave chinhu chimwe, uye akaparadza mukaha, iro rusvingo rwokuvengana rwaivaparadzanisa, nokuparadza munyama yake murayiro mitemo yacho pamwe chete uye nezvakatemwa. Vavariro yake yakanga iri yokusika maari munhu mumwe chete mutsva kubva pavaviri, naizvozvo aite rugare, uye mumuviri mumwe chete uyu ayananise vaviri ava kuna Mwari kubudikidza nomuchinjikwa wakaparadza kuvengana kwavo. Akauya akaparidza rugare kwamuri imi makanga muri kure, nokuti kubudikidza naye isu tose tinosvika kuna Baba nomweya mumwe chete. Saka hamuchisiri vatorwa kana vaeni, asi vagari pamwe chete navanhu vaMwari, uye mava veimba yaMwari. Makavakwa panheyo dzavapostori navaprofita, naKristu Jesu pachake iye dombo rapakona. Maari imba yose yakabatanidzwa pamwe chete uye inokura kuti ive temberi tsvene muna She. Uye maari nemiwo makavakwa pamwe chete kuti muve ugaro hwaMwari mumweya. VaEfeso chitsauko chechitatu. Nokuda kwaizvozvi, ini Pauro, musunga waKristu Jesu, nokuda kwenyu imi veDzimwe Ndudzi, zvirokwazvo makanzwa zvokugoverwa kwenyasha dzaMwari dzakapiwa kwandiri nokuda kwenyu, kuti chakavanzika chakaziviswa kwandiri nokuzarurirwa, sezvandakatonyora muchidimbu. Mukuverenga izvi, ipapo muchagona kunzwisisa maonero andinoita chakavanzika chaKristu, chisina kuziviswa kuvanhu kana mamwe marudzi, sezvachakaratidzwa zvino nomweya kuvapostori navaprofita vatsvene vaMwari. Chakavanzika ichi ndechokuti kubudikidza nevhangeri, veDzimwe Ndudzi vava vadyi venhaka pamwe chete navaIsraeri, uye vava nhengo pamwe chete dzomuviri mumwe chete, vagovani pamwe chete muchivimbiso chiri muna Kristu Jesu. Ndakava muranda wevhangeri iri nechipo chenyasha dzaMwari dzakapiwa kwandiri kubudikidza nokushanda kwesimba rake. Kunyange ndiri muduku pavanhu vose vaMwari, idzi nyasha dzakapiwa kwandiri kuti ndiparidze vhangeri kune veDzimwe Ndudzi, pfuma yaKristu isinganzwisisiki, uye kuti ndiratidze pachena kuvanhu vose kugoverwa kwechakavanzika ichi, icho panguva yekare chakanga chakavigwa muna Mwari. Iye akasika zvinhu zvose. Zvaaida zvino ndezvokuti kubudikidza nekereke uchenjeri hwaMwari hukuru huziviswe kuvatongi navane simba vari muchadenga, maererano nevavariro yake isingaperi yaakakwanisa muna Kristu Jesu Ishe wedu. Maari uye kubudikidza nokutenda kwaari tinogona kusvika kuna Mwari takasununguka uye tisingatyi. Naizvozvo ndinokukumbirai kuti murege kuora mwoyo nokuda kwamatambudziko angu nokuda kwenyu, anova kukudzwa kwenyu. Nokuda kwaizvozvi ndinopfugama pamberi paBaba, nokuti mhuri yavo yose iri kudenga panyika inowana zita rayo kubva kwavari. Ndinonyengetera kuti kubva papfuma yokubwinya kwavo vakusimbisei nesimba nomweya wavo mumunhu womukati, kuti Kristu agare mumwoyo yenyu nokutenda. Uye ndinonyengetera kuti imi muve nemidzi uye musimbiswe murudo, muve nesimba pamwe chete navatsvene vose, kuti mubate kuti kupamama nokureba uye kukwirira nokudzika kworudo rwaKristu kwakadii, uye muzive rudo urwu runopfuura ruzivo, kuti muzadzwe kusvikira pachiyero chokuzara kwose kwaMwari. Zvino iye anogona kuita zvikuru zvisingagoni kuyerwa kupfuura zvose zvatingakumbira kana kufunga, maererano nesimba rake riri kushanda mukati medu, ngaave nokubwinya mukereke uye nomuna Kristu Jesu kumarudzi namarudzi nokusingaperi-peri. Amen. VaEfeso chitsauko chechina. Sezvo ndiri musunga waShe, zvino ndinokukurudzirai kuti murarame upenyu hwakafanira kudanwa kwamakagamuchira. Muzvininipise zvachose uye mupfave, muite mwoyo murefu, muchiitirana mwoyo murefu murudo. Mushingaire kuchengeta humwe hwomweya kubudikidza nechisungo chorugare. Pano muviri mumwe chete nomweya mumwe chete, sezvo makadanirwa kutariro imwe chete pamakadanwa. Ishe mumwe, kutenda kumwe, rubhabhatidzo rumwe, Mwari mumwe naBaba vavose, ari pamusoro pavose uye kubudikidza navose uye muna vose. Asi kuno mumwe nomumwe wedu kwakapiwa nyasha sokugoverwa kwadzakaitwa naKristu. Ndokusaka zvichinzi paakakwira kudenga akatungamirira dungwe renhapwa uye akapa zvipo kuvanhu vake. Zvinorevei kuti akakwira, asi kuti akaburukawo kumativi ari pasi penyika.
Iye akaburuka ndiye chaiye akakwira kumusoro-soro kupfuura kudenga-denga, kuitira kuti azadze pasi pose. Ndiye akapa vamwe kuti vave vapostori, vamwe kuti vave vaprofita, vamwe kuti vave vavhangeri, uye vamwe kuti vave vafudzi navadzidzisi, kuti vagadzirire vanhu vaMwari pabasa rokushumira, kuitira kuti muviri waKristu uvakwe, kudzamara isu tose tasvika paumwe mukutenda, uye nomukuziva Mwanakomana waMwari pamunhu akura, asvika pachero chose chokuzara kwaKristu. Ipapo hatingazorambi tiri vacheche vanosundirwa shure nemberi, vachipeperetswa kuno nouko nemhepo ipi zvayo yedzidziso, uye nokunyengera nousvinu hwavanhu, mukutsausa kwokunyengera kwavo. Asi tichitaura chokwadi murudo, tichakura pazvinhu zvose maari, iye musoro, iye Kristu. Kubva maari muviri wose wakasanganiswa uye wakabatanidzwa pamwe chete nenhengo dzose dzichiusimbisa. Unokura uye unozvivaka murudo, sezvo mutezo mumwe nomumwe uchiita basa rawo. Saka ndinokuudzai izvi uye murambire pazviri muna She, kuti hamufaniri kuramba muchirarama savahedheni muupenzi hwendangariro dzavo, vakasvibiswa mukusanzwisisa kwavo uye vakaparadzaniswa noupenyu hwaMwari nokuda kwokusaziva kuri mavari, nokuda kwoukukutu hwemwoyo yavo. Vasisina hanya vakasvika kuutera kuitira kuti vagoita mabasa ose etsvina nokuchiva zvakawanda. Kunyange zvakadaro, imi hamuna kuziva Kristu saizvozvo. Zvirokwazvo makanzwa nezvake uye makadzidziswa maari maererano nechokwadi chiri muna Jesu. Makadzidziswa maererano namafambiro enyu ekare, kuti mubvise munhu wenyu wekare anoodzwa nokuchiva kwokunyengera, kuti muitwe vatsva mukufunga kwendangariro dzenyu, uye mufuke munhu mutsva akasikwa kuti afanane naMwari mukururama kwechokwadi noutsvene. Naizvozvo mumwe nomumwe wenyu anofanira kubvisa nhema uye ataure chokwadi kuno muvakidzani wake, nokuti isu tose tiri nhengo dzomuviri mumwe. Mukutsamwa kwenyu musatadza, musarega zuva richivira muchakangotsamwa, uye musapa dhiabhori mukana. Uyo akanga achimboba ngaarege kuzobazve, asi anofanira kushanda achiita zvinhu zvinobatsira namaoko ake, kuti ave nechaangagovera avo vanoshayiwa. Musarega kutaura kwakaora kuchibuda mumiromo yenyu, asi chete zvinobatsira pakuvaka vamwe maererano nezvavanoshayiwa, kuti zvigobatsira avo vanonzwa. Uye musachemedza Mweya Mutsvene waMwari, uyo wakaitwa chisimbiso chenyu pazuva rokudzikinurwa. Bvisai shungu dzose, hasha nokutsamwa, kupopota namakuhwa, pamwe chete nokuvenga kwose. Muitirane mwoyo munyoro uye munzwirane tsitsi, muchikanganwira mumwe nomumwe wenyu sezvamakakanganirwa naMwari muna Kristu. VaEfeso chitsauko chechishanu. Naizvozvo ivai vateveri vaMwari savana vanodikanwa, uye murarame upenyu hworudo, sezvatakadikanwa naKristu akazvipa nokuda kwedu sechipiriso chinonhuhwira uye sechibayiro kuna Mwari. Asi pakati penyu hapafaniri kutaurwa kunyange zvoupombwe kana tsvina yemhando ipi zvayo, kana kukara, nokuti izvi hazvina kunaka kuvanhu vatsvene vaMwari. Uye hapafaniri kuva nokufunga kusina maturo, kutaura kwoupenzi kana kunemera, izvo zvisina kufanira, asi zviri nani kuvonga. Nokuti naizvozvi munogona kuva nechokwadi kuti hakuna mhombwe kana munhu ane tsvina kana ane nhafu. Munhu akadaro ndiye anonamata zvifananidzo, anowana nhaka muumambo hwaKristu nohwaMwari. Ngakurege kuva nomunhu anokunyengerai namashoko asina maturo, nokuti nokuda kwezvinhu zvakadaro kutsamwa kwaMwari kunouya pamusoro peavo vasingateereri. Naizvozvo musashamwaridzana navo, nokuti kare maiva rima, asi zvino mava chiedza muna She. Garai savana vechiedza, nokuti chibereko chechiedza chinokunaka kwose kururama nechokwadi. Uye muzive zvinofadza Ishe. Musayanana namabasa erima, asi zviri nani kuafumura, nokuti zvinonyadza kureva zvinoitwa muchivande navana vasingateereri. Asi zvinhu zvose zvinoratidzwa pachena nechiedza zvinobva zvaonekwa, nokuti chiedza ndicho chinoratidza zvinhu zvose. Ndokusaka zvichinzi, muka iwe muvati, muka kubva kuvakafa, Kristu achavhenekera pauri. Zvino muchenjere kuti munorarama sei, kwete savasina kuchenjera, asi savakachenjera, muchishandisa mikana yose, nokuti mazuva akaipa. Naizvozvo musava mapenzi, asi munzwisise kuti kuda kwaShe ndokupi. Musadhakwa newaini, nokuti ndipo pano kusazvidzora, asi muzadzwe noMweya. Mutaure kuno mumwe nomumwe wenyu namapisarema, nedzimbo uye nenziyo dzomweya,
Muimbe uye muridzire Ishe mimhanzi mumwoyo yenyu, muchivonga Mwari Baba pazvinhu zvose, muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Muzviise pasi pomumwe nomumwe wenyu muchitya Kristu. Vakadzi, muzviise pasi pavarume venyu sezvamunoita kuna She, nokuti murume musoro womukadzi saKristu ari musoro wekereke, iyo muviri wake, iyo yaari muponesi wayo. Zvino sezvo kereke ichizviisa pasi paKristu, saizvozvo vakadzi vanofanira kuzviisa pasi pavarume vavo pazvinhu zvose. Varume, idai vakadzi venyu saKristu akada kereke uye akazvipa nokuda kwayo, kuti aiite tsvene, akaishambidza nokushambidza kwemvura neshoko, uye kuti aiuyise kwaari sekereke inobwinya, isina gwapa kana kuunyana kana chipi zvacho chainopomerwa. Nenzira imwe cheteyo, varume vanofanira kuda vakadzi vavo semiviri yavo chaiyo. Uyo anoda mukadzi wake anozvida iye pachake. Pana izvozvo zvose, hakuna munhu angavenga muviri wake, asi anoupa zvokudya uye anouchengeta, sezvinoita Kristu kukereke, nokuti tiri nhengo dzomuviri wake. Nokuda kwaizvozvi, murume achasiya baba namai vake uye asanganiswe nomukadzi, uye vaviri vachava nyama imwe chete. Ichi ndicho chakavanzika, chakadzika, asi ndiri kutaura pamusoro paKristu nekereke. Kunyange zvakadaro, mumwe nomumwe wenyuwo anofanira kuda mukadzi wake sezvaanozvida iye, uye mukadzi anofanira kuremekedza murume wake. VaEfeso, chitsauko chechitanhatu. Vana, teererai vabereki venyu muna She, nokuti ndizvo zvakanaka. Kudza baba namai vako ndiwo murayiro wokutanga une chipikirwa, kuti uitirwe zvakanaka uye kuti ugare upenyu hurefu panyika. Vana baba, regai kutsamwisa vana venyu, asi muvarere mukurovedza nokurayira kwaShe. Varanda, teererai vatenzi venyu vapanyika noruremekedzo uye nokutya, uye nomwoyo wakatendeka, sokuteerera kwamunoita Kristu. Musangovateerera kuti vakufarirei pavanenge vachikuonai chete, asi savaranda vaKristu vanoita kuda kwaMwari zvichibva pamwoyo yavo. Mushande nomwoyo wose sokunge munoshandira Ishe, kwete munhu, nokuti munoziva kuti Ishe achapa mubayiro mumwe nomumwe pane zvose zvakanaka zvaanoita, angava muranda kana akasununguka. Uye imi vatenzi, mubate varanda venyu nenzira imwe cheteyo. Musavatyisa, sezvo muchiziva kuti tenzi wavo nowenyu ari kudenga, uye haana rusaruro maari. Pakupedzisira, ivai nesimba muna She nomusimba rake guru. Shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, kuti mugogona kumira muchirwa namano adhiabhori. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba, namasimba enyika ino yerima, uye namasimba emweya yakaipa ari muchadenga. Naizvozvo, shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, kuti panosvika zuva rakaipa mugokwanisa kumira, uye mushure mokunge maita zvinhu zvose kuti mumire. Zvino mirai nesimba makasunga bhanire rechokwadi muchiuno chenyu, nechidzitiro chechipfuwa chokururama, uye tsoka dzenyu dzakashongedzwa negadziriro inobva pavhangeri rorugare. Pamusoro paizvozvi zvose, torai nhoo yokutenda, iyo yamunogona kudzima nayo miseve inopfuta yowakaipa. Torai ngowani yoruponeso nomunondo womweya, iro shoko raMwari, uye munyengetere mumweya nguva dzose nemhando dzose dzeminyengetero nemikumbiro. Muine izvi mupfungwa dzenyu, murinde uye murambe muchinyengeterera vatsvene. Munyengeterere neniwo, kuti pose pandinoshama muromo wangu ndipiwe mashoko, kuitira kuti ndigozivisa chakavanzika chevhangeri ndisingatyi, iro randiri nhume yakasungwa nengetani. Nyengeterai kuti nditaure ndisingatyi sezvandinofanira. Tikikasi, hama inodikanwa nomuranda akatendeka muna She, achakuudzai zvinhu zvose, kuitira kuti nemiwo muzive zvandiri nezvandinoita. Ndiri kumutuma kwamuri nokuda kwechinangwa ichi, kuti muzive zvatiri, uye kuti akukurudzirei. Rugare kuhama norudo nokutenda zvinobva kuna Mwari Baba naIshe Jesu Kristu. Nyasha kuna vose vanoda Ishe wedu Jesu Kristu norudo rusingaperi.